Pasina ma viewers apana ma productions pane a new kid John Muchada Entertainment mutakunanzwa rubika ipapa apo wakanyanyisa tiri kuti rutsigiro gwenyu wakakosha by subscribe more like more share please talk about John Muchada Entertainment you will never go wrong thank you My friend, my friend,
Gorunga Ramangwana Wana Sikala Mantawa Talkage Instrument. Don't need to die, you're different to die. Don't need to die, you're different. See, you have to tell me you're funny. You're
gadzira nokuziya wani kwewa kamira ina ndimireni ah ndichitongo pfeka yembedzani kwanaimi yembedzani ndedzani kwetsa yembedzai vakayo baba nemukadzi wavo yanzi akaenda ku Dubai here kudi komeni vakaenda varipo menini munina wawo mukadzi wavo aripo ndakambowakia ndakuziya ya apanapa ndakatovaudza kuti munotondibvisa necrane papurazi ramangisi aiwa handibvi mwana wavo varipe akaenda kudubai mwana wavo akazakadzokerero eudaeni sikumbomuona kuti akadzokera anombouya kachienda hanzi kumbomuona mazona because ndachimbotaura nyaya yaufambira kana chimbosiya aiwa nyaya ndafambira mari yangu ndikuda mari yangu iyo apo kutaurotwa kwaatomanisa obva wechitoa anti ndirikushanda here pano papurazi ngavandipika mari pii yangu neyandaita waita toya zorohwa nyaya dzako dzavi anondirova ha mudhara mangisi achindirovako izvo mudhara mangisi zvakatopera apa achatombo panhuwa kana kawana zvakatopera nakudhara kati akandibhuruzira shiri yangu amabhiya mishi vaindipa mari mfunge apana kudzoka kanezo ani amangisi avana kudzoka vakanga vanani anti hanzi vanga vanako kanonzi ani kavaka kapi kavo hanzi akakaka kana miri mutete miri mutete upi kwe kanonzi ani kwaka katsvukaka kebvepaka kebvepi vekapiko maitimoti ai kasingabvire kumvura uko kanokonzi kanowanika kariko kamuchacha imi amangisi odaina kamuchacha futi ndakanzwa futi a wakunyepewa kamuchacha aite zvaakomana wakumunyepera kamuchacha ei ukunyepeiwe asi deiwati kuti Regina a kamuchacha angari panoa akuna pano achivatsvaga nezuru anza nenyaya nao iwe ndine nyaya ndanzi ndoda kunzwa narovambira hanzi ndoda kusangana kugomo rovambira ndiye munhu rovambira hanzi patoo nenyaya hombe yamangisi hanzi vane nyaya hombe dzavo dzejuju hanzi pane nyaya yejuju hanzi amangisi ane jujuka saka hanzi ndine latest saka dai zvaibvira waigona kundiperekedza manje ndikona kunga une basa ndozokuudza latest iwendine basa kuzopeta futi hembe idzodzidzi zvine iwewe uri kuti amangisi iwo haana kukupindirere inini amangisi unoonani zvakaita vaitondida mazizo acho ndobva auya svika mukadzi wacho asi hauna umhanyu here naamangisi handisati vachitori kunzira sawira ndikuda kutongomirira vachimbonditi ndobva ndati hapana kwanichaini ndakutogara pano imi nyatsonditariseni inini ungoni ushorese iwo wozofunga kuti unogotorwa naamangisi amangisi koini amangisi avatore munhu wanzwa amangisi anonge kupa mwana wokusiya tsvaga wakomana shamwari itongotenda mwari kana pasina chawakakuita ini ndakagara pano vakandibata usankusise patakati pakuda mari vamwe vakatengesa ushamwari zvinoona takutsvaga mari patani ndoratanga dziripo pakati chiita zvedu zvemunyati tichingotsvaga makwati dziripo pakati pakati nepakati ndakanzva mafanzi achiti haiwaka haiwaka siye bhizi yutu yaana mhaka smati ndakatsigira remukaka ndabata mike chaunga kuswaka ndati haiwaka haiwaka siye bhizi yutu yaana mhaka smati ndakatsigira remukaka ndabata mike chaunga kuswaka naanyane ngoma dzavo masaka pakutodamirwako chimwe chigladiator chisina kumirobo chinokanda mangoma chinokanda hardcore chiri kuwainisa mababy padance floor vamwe ndana mainini vakuwanza wainini vachitaimira king cause me a free run things you are free run things yes me a free run things kana kumaterasi terera kama chantings aiwaka siye bhizi yutu yaana mhaka smati ndakatsigira remukaka Aro. Ay.
manje mwakasani mwalesa ndine latest. Latest, ini ndino ema latest mama. Latest baba. Latest. Ne latest. Oko kunyawo makano nazi. Aluna ya matu. Yara jibi. Mana bisa sih ni kan? I'm not going to be able to do it. Of course, guys. Just money more. Money for money more. That's what I mean. Just today, so we are just to push out. What do you mean? Baby, mother, you think here? And this, I'm too bored, Gary. What? You go check it out. See, there's one guy that's looking here. Mother, you think here? I'm going to go to the house.
Papa, no panda, but that ticket is a person of that camera and good carbam. Hey, couldn't it say name? Ish, sure. Ai, papa, I got to wait up. Ah, bo. Romambi. Ai, mamma, mamma, that's here was and then. Oh, don't. When I did it, I got you, I got you somewhere, I guess. May I love you? Charo, right? Huh? I'm going to go to the house. Wolf, most of times in my stage sees pan a long distance. Haha, no call, no text, no G. I've seen a sequence. Tarasa frequency. Oh, oh.